vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomanashi, ininiwo ndauya pano kuti ndinge ndichizoreurura kuti mushure mekunge ndadanana neumwe mukadzi ndakabva ndazombosangana nedambudziko rekuti nhengo yangu yaitoita sekunge yainge yakasungwa. Mushure mekunge ndazoita izvo zvainge zvichidiwa nemukadzi wacho wandainge ndichisuspekta kuti ndiye ainge akandisunga nhengo yangu. What surprised me ndezvekuti nhengo yangu yakabva yazotanga kuchifangshena kusvika muzuva ranhasi ichiri kungofangshena. Asi dambudziko riripo nderekuti wacho wandakazopinda naye muwanano munhu wekutoti ainge aine madhiri ake akasimbisisa zvekuti nanhasi zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza, but kupinda kwacho kwandakaita murelationship ndainge ndisina kana choice. Nyaya yangu mukoma yakatangira apo pandakapindawo mune rimwe location ndichibvawo kune imwe nzvimbo kwandainge ndichigara muri muno muSouth Africa. Ndakabva ndazowirirana neumwe murume uyo ainge aine mudzimai wake. Saka mukuzonotanga kufamba mulocation ndichitsvakawo mapesi jobs nekuzotangawo kuwirirana nevamwe vanhuwo vanobva kuZimbabwe, ndo pandakabva ndazongotanga kungonzwa runyerekupe rwekuti murume uyo wandainge ndichiwirirana naye mudzimai wake iye ainge akamudyisa. Saka zvinhu zvekuti ndega ndainge ndakambozvinotisa kuti bhururu wangu uyu ainge aine kamwe kakukontrolewa ako kaainge achiitwa nemudzimai wake kainge kasitombori normal at all. Saka mushure mekunge ndaona zvese izvi ndaingofungidzirawo kuti zvimwe kuda ndini ndiri kuona zvinhu zvisipo, but zvaiwanzokuitika ndezvekuti from the very first day ratakatorana tikabva tazoenda kumba kwemuchinda uyu, ndakaona kuti ziso remudzimai wacho rainge riri ziso rainge richimhanya-mhanya. On that day pandakapinda mumba mavo, munongoonawo tumarooms twedu twemuno muSouth Africa ndezviya zvekungotiwo munenge mungori neka one room kenyu. Saka mudzimai wacho ainge akarara pamubhedha. Marariro acho aainge akaita pamubhedha ainge asitomborina unhu zvamuchose, nekuti inini ndainge ndakagara kumakumbo kwemubhedha wavo ndakaita zvekugara pabhaketi. Murume wacho ainge akagara nechekumusoro. Mudzimai wacho ainge akarara akaita zvekurara nedumbu. Ndega ndainyatsokuona kuti marariro acho ainge akaita haaiti kuti shamwari yemurume wako inge ichikuona wakarara sekudaro, apa achiona TV kudaro ainge achiita sekunge ari kumuvha waist yake, zvainge zvistomborina kana hunhu zvamuchose. Aiti paya kana akaona zvinenge zvamunakidza mumuvhi obva atanga kuzvongonyoka aripo pamubhedha ipapo. Dzimwe nguva aizoti kana ava kuburuka achinoshandura poto aita sekunge munhu ari kuita zvekukotamira obva azoburuka pamubhedha. Zvose izvi mukoma zvakabva zvanditora mwoyo. Mushure mekunge zvanditora mwoyo ndikabva ndati uyu mudzimai webhururu wangu, hazviite kuti ndinge ndichimuchiva kana kuzopindwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichidanana naye, but amai ava vainge vatondirongera dende. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti munharaunda imomo mandainge ndichigara, vanhu veruzhinji vainge vachitondiziva kutoti inini ndainge ndichigona kubaya mafoni. Saka vanhu vaiwanzokuti kana vaine maproblems avo avanenge vasangana nawo pamafoni avo vaibva vazouya kwandiri kuti ndinge ndichivagadzirisira. Yainge iri nguva iya yekuti WhatsApp chaiyo kunyange kuipinza mufoni yainge ichitori nechallenge, because inguva iya yekuti kwainge kuchiri nema C1 nema X2 foni dzedziya dzekudharadhara. Saka ndainge nditoriwo nekamaketi kangu mulocation imomo ndaigara ndiri busy. Zvino zvakazoitika ndezvekuti foni mukadzi uyu wemuchinda wangu yakabva yazodhakwa WhatsApp. Ndokubva muchinda wangu azouya nefoni iya akanditi ndiri kukumbirawo kuti unge uchindiseterawo WhatsApp yemudzimai wangu. Saka takaita the whole day uko kwatainge tiri tichiita zvekurova zvitina zviya zvesamende. Ndakaibaya ndichaibayazve, ndokubva yaramba. Saka bhururu wangu akabva anditi
ko iwewe handiti unomboisa WhatsApp mumemory card. Ndikabva ndati but what memory card racho ndarikanganwa kumba. Akabva ati it is fine, saka tora foni wobva wazonoigadzirisa then mangwana wobva wazondipa. Ndakabva ndazoenda nefoni yemudzimai wabhururu wangu, ndikabva ndaenda nayo kumba, mapassword zvose ndainge ndatopiwa. Ndakazoti ndichinosvika kumba ndokubva ndaona kuti dambudziko rainge richikonzeresa kuti WhatsApp inge ichiita sekunge yadhakwa yainge iri nhau yekuti date ndo rainge rakasetwa zvainge zviri wrong, mushure mekunge ndagadzirisa calendar date rikabva raita right. Mamessages aya ndokubva atotanga kutopinda. Mamessages akati achipinda ndikabva ndaona kuti ingawani mai ava rainge ritori hure remakoko. Mulocation imomo vainge vatori nezvikomba zvavo izvo zvavaitopota vachitoenda vachinorara nazvo. Zvimwe vaitoita zvivindi zvekutoti usiku paya vaitombobuda vobva vatombokweshana zvavo panze nechikomba, vakatoita zvekutomira. Ndo mamessages andainge ndakaona akanyorwa pamachats. Ndakati ndichiverenga machats ose ndakabva ndatanga kuona mufananidzo wemudzimai wabhururu wangu achiita zvose izvo zvaainge achitaura nezvikomba zvake. Ndakabva ndabatwa neshungu dzekuti mai ava ndikuda kutombovanzwa chete. Ndakabva ndazoenda mangwana zvangu ndokubva ndadzorera foni iya kuna Bhururu. Kana munhu akadyiswa mukoma anenge atori panguva yakaoma, because muchinda uyu kunze kwekuti ange achiresearchawo mamessages awo ainge ariko kuarchive, haana kana kumbogara amaresearcha. Mamwe manhamba ainge akangoita zvekungoblokewa chete asina kana kumbodhilitiwa machats. Haana kana kumbogara avhura WhatsApp yamadhamu vake, ndokubva atongobayirira foni iya pachaja tiriko kubasa. Then usiku tichichaisa takabva tazoenda tose. Takati taenda tose ndokubva ndangotanga kungotaurawo, but matauriro andainge ndichiita ainge akarerekera too much kuWhatsApp. Ndikabva ndaona kuti mudzimai wabhururu wangu ainge ava kungonditarisa nerimwe ziso riya rekuti ainge achipindwa nechando. Ndakazoti ndaenda kumba ndopandakabva ndazoona anditumidzira message akati hai. Ndikabva ndati Gulezi muri sei? Akabva ati bo bamunini, ko manga muchizama kuda kuti kudii? Ndakabva ndatongoti panapa regedzai ndinge ndichingozvipira. Ndikabva ndati Gulezi mungadaro here? Shuwa mungapa vamwe vanhu kufamba yenyu muchipakurira vamwe vanhu imimi muchiziva kuti bamunini venyu vari kukuvadzwa nechimhandara maoko. Ndaifungidzira kuti mukadzi wabhururu wangu achapopota, but akabva atanga kutoseka zviya zvekutoti ainge achitoti shuwa here bamunini. Izvi taitofungidzira kutoti zvimwe kuda hamutombotiwonika. Ndikabva ndati Gulezi munofanira kuti munge muchitombondipa chepakati. Vakabva vati hamuzotauri here? Ndikabva ndati kana kuri kunzi mukasandipa Gulezi ndo pandikazotoita dzungu rekuti ndinge ndichitaura. Takabva tazowirirana nemudzimai wabhururu wangu kuti taifanira kuti tinge tichimbopisana. Mushure mekunge tapisana mukoma, rudo rwakamboenderera kumberi, but ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu ane mhanyazi yakanyanyisisa, because mushure mekunge taregedza kushandisa dziviriro, mukoma ndakabva ndarohwa nesiki iya yedrop. Ndaenda kuchipatara ndikabva ndamuzivisa kuti wandirovesa nedrop because handina umwe munhu wandanga ndichidanana naye. Iye akabva atanga kupopota, asi ainge achipopota zviya zvekungoti ainge achingoda kungondiblema. Ndikabva ndazongosiyana naye mukadzi uyu. Saka as long as ainge achingoziva kuti munhu uyu ndiye akachengeta masecrets angu, I think kuti ainge angori nekamwe kafiye. Pane umwe musi waakazongokaruka andisvikira kumba. Musi iwoyo kunyange mapfekero acho aakaita akauya kumba kwangu, ndakabva ndashaya kana kuti ndomuresista sei. Nesi uyo mukoma tikabva taita zvatakaita. Musi wacho iwoyo wainge uri musi weFriday, ndichangobva kubasa. Munhu ndokubva atondisvikira akabva atoita zvaainge achida kuita neni. Saka iniwo handina kana kumbogara ndaridha metsi yake mukadzi uyu, because takati taita zvatakaita iye akabva ati ari kuda chijira chekuti ange achizvipukuta zvekare nekundipukuta. Saka ndakabva ndati manje tauro rakaoma. Ndikabva ndati let me go outside so that ndinge ndichitora mvura ndobva ndazorinyorodza, because zvarakaita so rakaomarara rinokwanisa kuzokupara-para. Akabva azotora chipfeko chake chemukati akabva azondipukuta
asi chakandinetsa ndechekuti haana kuzvipukuta. At that time ndakati ndichimubvunza kuti saka uri kuda kudzokera kumba here usina kuzvipukuta, akabva ati ndiri kungoenjoya kafeeling so kekungoti waitira mandiri. Ndakabva ndatozvibhiga ipapo mukoma, izvo munhu ainge achida kutotsvaka nzira dzekuti ange achindigadzira. Saka zvaakaita paakadzokera, haana kuzopfeka chipfeko chake chemukati, chipfeko chiya icho chaainge andipukutisa akabva azongochipfeka sekunge ped. Akangopeta-peta bhurugwa rake ndokubva azoriisa pakati pezvidya zvake ndokutopfeka skin tight, akabva azondioneka ndokubva aenda. Saka ndakati ndati garei, dambudziko randainge ndava kusangana naro nderekuti ndaiti kana ndikaona mavideos awo andinenge ndaona painternet, like mavideos aya anenge aine mifananidzo yavanhu vanenge vachiita bonde, kana ndikanzwawo kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimboita chimhandara maoko, sikarudzi yangu yainge yava kusatombomira zvachose. Ndikati what is going on? Ndakagara kwenguva refu mukoma, ndikabva ndamboti zvimwe kuda ndainge ndakuvara tsinga nekuda kwekungogara ndichingoita chimhandara maoko. Ndakambozama kuti ndinge ndichidanana nemasutu, asi still mukoma dambudziko iroro rakangoramba richingodzoka kwandiri zvekuti ndainge ndava kutonyadzisa zviya zvekuti kana musutu wangu wandainge ndichidanana naye kana auya kusleep over aibva atoona kutoti sabhuku vacho vainge vakatoneta zvavo vachinzwa nungo vasingadi kushanda. Ndo pandakabva ndazotanga futi kutaura naye mudzimai uya, ndikabva ndamuti ko tarira uone kuti sikarudzi yangu haisi kushanda, unewo here munhu waunoziva wekuti anokwanisa kundibatsira? Ndo paakabva azonditi iwewe shamwari ndakatokusunga ende haana kana kumbogara andivanzira. Ndikati ko iwewe unogondisunga kuti ndiri murume wako here? Akabva ati unondiitira, saka ndaona kuti it is far much better ndinge ndichingokusunga until the time whereby inini nemurume wangu tinge tichizorambana, then kana tarambana inini ndikuda kuti ndinge ndichizoita mudzimai wako. Apa yandainge ndichifira mukoma munomboziva kuti ndainge ndichifira yekuti kudii, hanzi ndiwe wega munhurume akwanisa kundisvitsa more than 4 times in one round. Ndo yandainge ndichifira iyoyo, zvikanzi saka ndakabva ndaona kuti it is far much better kuti ndinge ndichingozvisungira munhu wangu. Saka ndakamubvunza kuti kundisunga kwacho kwawakandiita wakandisunga nemutoo upi? Akabva aramba. Since that year up until now haadi kuti ange achindiudza kuti akandisunga sei. Zvadaro akabva anditi manje inini kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu zviri kuti netsei. Ndikati saka ndoita sei? Ndongomirira here kuti ndinge ndichiita chidhamudhamu chako chekuti apo paunenge wafunga kuti nhasi uri free ndo pauri kuda kuti unge uchizouya kwandiri, ndo paunouya sikarudzi yangu yochitanga kushanda. Akabva ati saka uri kuda kuti ndinge ndichiita sei? Ndikabva ndati inini ndiri kuda kuti ndinge ndichiroora because it is time yekuti ndinge ndichikwanisa kuroora, saka ndine munhu wangu uyo wandiri kuda kuroora, chindisunungura otherwise ndichaudza murume wako. Akabva ati murume wangu haana kana basa because dzake pfungwa ndakadzitora ndikabva ndadziisa muhapwa mangu umo, haana kana zvaanombofunga uyo. Asi akabva azoti achitaura neni akabva ati ndine imwe shamwari yangu yandiinayo, but shamwari yangu iyi iri kuZimbabwe, ainge akamboroorwa pari zvino akabva kumurume. Zvatinokwanisa kuita ndezvekuti inini ndichataura neshamwari yangu, iwewe wobva wazoroora shamwari yangu, but unofanira kuti unge uchizoziva kuti mumwoyo mako space hombe inofanira kuti inge ichizova yangu. Yes, muchagarisana henyu, asi unofanira kuziva kuti inini ndini muridzi wemurume. Ndikabva ndati zvakanaka because at that time chandainge ndichingoda kungosunungurwa, asi mukoma ndakabva ndazoita the biggest blunder I can say of my life. Ameno kuti ndainge ndabatirwa here tsotso because zuva racho ratakazoperekedzana kuti ndinge ndichienda kumukuru kunotumira best friend yake mari yekuti ange achiuya kuno kuJoni, akapfuura nekumba kwangu first. Akabva anditi handikutrust still, ndikuda kuti iwewe neni tinge tichiita chitsidzo chekuti hatirambani kunyange zvedu tikazoita mapartners edu, saka tinofanira kunge tichingoziva kuti iwewe neni hatirambani. Ainge aine imwe mvura iyo yaainge ainayo, akabva ati mvura iyi ndabva kunoipiwa kune rimwe sowe, ameno rimwe sowe raainge achiti ndokwa ainge akapiwa mvura iyoyo. Akabva ati
mvura iyi yemuteuro ndeyekuti iwewe neni tinge tichizoita sungano yedu yekuti haikwanise kuzoparadzika, tinokwanisa kuzongoparadzaniswa nerufu chete. Rudo rwangu kwauri rwakanyanyisa, yet at the same time handisi kuda kuti ndinge ndichiramba murume wangu nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvandakanyengerwa navatete vangu kuti ndinge ndichiita paari. Saka at the same time handisi kuda zvekare kuti ndinge ndichimuhurira nevamwe varume vekuti in the end vanenge vava kuzoda kuzondidistebhera relationship yangu nemurume wangu. Ainge achindiudza kuti in the past ainge akatombodanana nevamwe varume, but varume avo vaainge akadanana navo vainge vava kufamba zvino vachizvitutumadza vachizviudza kuti iye ainge ari hure remakoko. Saka akabva ati kubva zvaainge akatanga kudanana neni ndainge ndakakwanisa kuchengetedza that secret. Saka ainge achingoda kungoti ange achingoziva kuti ane munhu wake waanoda one wekunze, uyo anopota achimusvitsa semasvitsiro awo andainge ndichigona kumuita. Ndakabva ndafadzwa nazvo ndichitanga kuudzwa zvose izvozvo mukoma. Ndokubva ndati it is fine, ngatingoita sungano yacho. Mushure mekunge taita sungano ndokubva tazoenda hedu kutauni, but takaenda takaseparetana tichiitira kuti vanhu vasazoridha kuti zvii zvainge zvichiitika. Takati tatumidzira mari iya ndokubva tazodzoka zvedu kulocation. Best friend yeshamwari yangu akabva azouya. Apa kumurume tainge tichingoita sekunge ndiri kutongotsvakirwawo mukadzi, but tainge takatoronga dhiri iri, inini nemukadzi wabhururu wangu, inini nebest friend yemudzimai wabhururu wangu tatova nemakore akawandisisa tichingogara tose kubva gore iroro. I can say kuti zvinhu izvi zvandiri kutaura ndezvekuma 2013 ikoko, 2013 to 2014 ndo pazvakaitika. Nanhasi ndigere nebest friend yabhururu wangu, takatokwanisa kutoita vana vedu vaviri, but best friend yabhururu wangu uyu ndakazoti ndazoenda kumaraini ekwavo. The first time ndakamupa mari ndokubva ndamuudza kuti chimbodzokera kumba apo paainge abatira pamuviri. Saka ndakabva ndazomutevera, but along the way mukoma ndakati ndabata motikari dzainge dzichienda kumaraini ekwavo. Pane umwe driver akandibvunza kuti saka iwewe bhururu uri kuenda kupi? Tainge tangosara tiri motikari. Ndokubva ndazomuudza kuti ndiri kuenda kumba kwana nhingi. Akabva angoseka, so zvikanzi upenyu hwakaoma. Akabva andiudza history mukoma yekuti ndega ndakaona kuti panapa ndatora pfambi chaiyo mubhawa, ndichitanga kuudzwa kuti akambonojaivha mubhawa, akamborura achidanana nematicha, achidanana nevarume vevanhu. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza manje apa kuti ndinge ndichiramba mukadzi uyu wandakazowanirwa nemukadzi webest friend yangu. Ndakabva ndaona zvichiita sekunge zvainge zvichindiremera. At that time she was pregnant. Akati azobatsirwa ndokubva tazodzoka zvedu kuno kuSouth Africa, tikaramba tichingoenderera mberi neupenyu. Nanhasi tigere tose, but mumwoyo mangu mukoma kana ndakamutarisa ndinonzwa mwoyo wangu uchingosviba. So chinhu chiri kuita kuti ndirambe ndakangogara in this relationship, it is because of my children, vana vedu avo vaviri vatakaita. Izvezvi zvaizvezvi nemukadzi uyo akasunga sikarudzi yangu tatova nenguva yakati rebei tisati tambosangana pabonde, but zvaakangondiudza ndizvozvo zvekuti iwewe ndini ndinokontrola sikarudzi yako, meaning kuti kana ndikangoda kungoita kamwe kastaira kekuti shamwari yake ndinenge ndava kusaida, I think kuti anobva azonosunga apo paakasunungura. Kunyangwe zvandigere nemudzimai wangu mukoma, kana ndakazvitarisa performance yangu pambedha, when I compare kana ndiinaye, aiwa kana ndiinaye zvese zvinenge zvichiita kuendeka, but kana ndichiita bonde nemudzimai wangu uyo wandigere naye, ndinoona kuti ndinenge ndichileka here and there. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu, chakafukidza dzimba matenga, vanhu vanenge vachingofamba, but kana vakazovhura masecret avo awo avanenge vakachengetedza muhana dzavo unonzwa uchipindwa nekutya.